ndakaona vhidhiyo ramai interview yagarawo wekuNyamakata. Yes, Mapako. Okay, yes. Yeah, Mapako togarisana pamwe chete, same village. Alright, ndisati ndasvika ikoko chandingada kuziva ndechekuti imimi muchigarisana navo Mapako musame village muri mumwe wevamwe pane vanhu vakapfurwa here kana kuti? Inini ndiri mumwe wevanhu vakanzi ndini ndakapirwa mari. I think mwanzo vakati sabhuku akapuwa mari nemunebha watova ndakapuwa $50. Okay. Mukoma anonzi Mutiza. Pakapani pakati pane mukoma anonzi Mutiza. Iye ndine Mutiza wacho. Okay. So ndakaiwa shock ndiona that no vanhu vazva kutaura inini handina kana chandoziva kunze nenyaya yacho. Okay. Imimi maziviro amunoita nyaya yakamira sei? Haina ndopupira kunyanya pasisi. Bosi chokwadi chenyu ndochatiri kuda. Zvokuti vakomana vaenda musango inhango ndinganyepa handina zvanditomboziva. Truly ndaizota ndachienda kuTanzania achinzi aenda kuTanzania anotora mota toa makombi adzoka ndo zvandaingoziva vachiti achiita. Okay. Ndakatozoshamisika chinzi kawanda apfuriwa musango mazuwana. Inini pane pari kutaura pekunzi ndakaonekwa ndine magemu china doro kubawa. Ende iyi hakusi kunyepa. Okay. One of magemu ende vanhu havasiri vakavapfuura. Magemu Rangers acho? Havasiri vakavapfuura. Okay, mungava nerizoti vanhu havakapfurwa nani? Ndingaunyepe bhozi ava vakomana vanga ndinawo inini havatoshandiri mukapfurira vanhu. Vanhu vanoshanda muloka vachimotendererawo mumavillages mune vanhu ndomananga vachingoti vachingona havazi vepfundundu futi vainzi pfundundu havasi vepfundundu. Okay, manje sekuru ava matauriro avaita vaMapako vaiti vanhu ava vakapfura mwanakomana wavo vaiti vanhu ava havasitori vaiti havasi vanhu ava vakatobvawo somewhere and they were hired kuti vaite basa iri. Inini ndinopikisana nestatement rakuti vakahayiwa bcause inowangu kwakaenda vakomana aite game park area hakutotendera ende ndakaona kuti aitonyepa vakatora makilometers vakataura it's about kwavakaenda bcause vakomana vatotakwa nendege vakatoka nehelicopter kubva kwavakavarerwa so it's about 50 to 60 kilometers away kunogara vanhu kure. Ende ishwa inzvimbo indochengetedzwa kuti ndakapesa nemasitendesa tanziva vanhu vakazohayiwa vakazofona vanzulu yayi inzvimbo yagara indochengetedzwa indoziva kuti uku kunondochengetedza kutendero kuenda amazuwana. Okay. Nazvo muchiti vanhu ava makanga mutori navo kubhawa maRangers aya mungazoziva here kuti vanhu ava vakazofamba sei uye zuva makanga makagara navo ndiro zuva rakazofa vana Tawanda? Zvakatosiyana ndifunga kwakatoita almost a month. Inini vakomana taonana navo department ravo ndebush life havasi vepfundundu havasi vepaki ndebush life department rakatongozomiriro rirega hatitomborinei zvavo vekunhingirisa. So bose vanhu ndakambosangana navo kwachundu ndivaona ndobva tazosangana Nyamakata so vakangofara takangosei ndakatoshamisa kuti wamuri kuno Nyamakata zanzi rikora rakasangana pamashops ndobva hatiri kuno kutaka kemba pamashops tikati abo ndokuti tanga zvetodi kutofara hatinamboita ene ndakati vakanditenga doro nonyepa even kuti vafonera kuvabvunza kuti inini ndini ndakatotenga doro nemari yangu inini ndakati mwana wamwe apanhu vanga ndinavo muvillage vandokwanisa towitness that nyaya saka ano ndobva tangovasiya izvozvo vakomana vari kunonzi kukaruru ndoko vakaenda kwavakushandira kuNyamakata vakabva vakaenda kuBvuti this week iro vandorukaruru handimazoona. So inini yakazonzi ndakaonekwa ndiinavo but dai kuri kunzi ndozuva rakafa munhu ka zviva zviri nani vanhu vakomana vakazofa mosi pomwe after 3 weeks handimazoona. Saka inini zvaibata nonini rapo fuiti muna ndakamboenda kumba kwavo nyaya ikatanga kutaurwa ndakainzwa zvangu bcause nyaya yakatanga parufu chaipo vanhu vanga vasingadi kuti ndapoenda zviri direct asi vaingotaura vachitanga kunzi nanzi ndobva ndambozama kuti vanhu vataura nyaya bhati vakaita kuti ndobva ndazoenda kumba kwavo ndakanoona namadhezi avabva kumba sekuMapako achekwareko kwamizi vachindoziva
inasatoziva kuti waenda kuharare amazona papa create of team nyaya namai vacho nemudzimai wavo pakuva vachiti ini ndakutana nemukadzi iyoyo mufi ndakaurayisa murume wake kuti nditore mukadzi wake ndobva ndaenda tazama kuti ndinonzwisisa nyaya momzi havana kundipa kana mukana kuti ndakataura navo vakatanga kuchema vakatotama pamba ndakazotaura rinini watawanda hauna ndinotaura hauna nemupanawo nyaya dziri kuita kadzawanda apa ndakambonzi munyaya iyi ndakangonyarara then apa ndakunzwa ndakudana nemukadzi mufana akadoniti iwo mutizwa pane munhu akambokujaira ndangadirekti here panopamba ndakati asati avapo andinanga asi nyaya ndiri kudzizwa ndibva ndasiyana nadzo sati so after a week ndabva kutaura nawo ndikuona clip ita kuti mutizwa is already involved saka vanhu vagara ndori nenyaya okay asi magariro enyu mimi akamira usei nemhuri inini kuti ndinyepo kuti ndine dambudziko navo kana taite dambudziko navo even now ndiri confused nini ndiri munyowani hangu ndandabva kuti 7 years ndapinda muvillage momo ariri pamapako ndomusha wandakatanga kunoratidzwa nasekuru wangu ndichitwa village vachititi ava ndo masavera ende musha wandakana angosunuka ndaisvika pamba pavo tichifara tinokumbidzana isipasi mukomana wanzi akafa wanda mwe wangu ndondorwadza ndakafunga ndakanzwa nezvake munhu anga ndisangana dambudziko ndikandichinje pandakambopodzana naye if a single day handina even no baba chiva handina pandakambonetsana navo kana even ainoona family yavo handina pandakambomberenekana saka pamuri kuona imimi pekuti tingati ndo pakazoita kuti munetsane conflict yenyu yakabva papo kuti baba vazongoti vamutizwa is also involved munyaya iyi ini ndangumaona ndita nyaya sisa semunhu aida nanekuti ndivaonewo zvangu ndakaona sekuti ivo vari kushandiswa nevanhu bozi tarasa baba vapako havana information chaichaiyo noti inozobatika chokwadi yakaitika pandi mwana wavo asi vada nyaya dzokuunzwa nevanhu bozi vanenge vasiri kuno vanhu vari kuudza nyaya havasonzowapa right information chaichaiyo yezvakaitika watasati vandavangobata vanzi nengi watasati ndonzi mavillages kwedu ne3 next village ne3 samdati tese takabata the same day kuti titsvage munhu asi though ivo vaitoziva kuti mukomana ndositini yaita isi tasingaziva ise ndasingaziziva hazine kana vamwe vaizvizivawo asi ndasingaziva kuti mukomana yaita musango asi ivo vaitoziva kuti vana vangu vanida musango vachizvima mazona saka nanauya kunzi tatengesa nokuti abato ende dai kunzi avari kunzi vepfundundo havaurayi vanhu ende vanongochengeta muarea munogara vanhu ndomaunochengetedza mazona havatori nekunozonyoreva vanhu kwakaenda vakomana kuti chokwadi ndangu ndisingasapote kuuraya kwevanhu asi takaita musikando vakomana vakaita musikando atinese kwakaenda kwakusingatenderi ndovasangana nedambudziko saka panyati manje vasangana nedambudziko zvakuta sekuti pane vanhu vakatengesa kuti vaende kunogaririrwa but siriro kwakaenda ndokunogaririrwa chete ndobva ngonobatira okay alright mukomandanzwa muchitaura kuti panhamo pane zvityo zvakaitika zvinosanganisira kunongedzwa kwamaita mainongedzwa sei uye chii chakazokupai ruzivo kana kuti fungidziro yekuti mufunge kuti but ndini ndenge ndikutaurwa nekuwanda kunenge kwakaita vanhu panhamo tanga tisina kuwa so eke ini ndoita zvichikorokozi okay anowana ndito zvichira goridhe chidikitsaka goridhe mukumanosanga kuti chikorokoza ndo kwangu handite zvekuvhima so tiri pakunochera guva richicherwa so pakatanga murume anonzi Manjeru anogara kune imwe villagewo achitofara ndakabva nditi iwo mutizwa kupinda muguva uchere ndakati ndambochera chichi ko guva richitakachera zvodaro rangatopera zvezvo aingoseka ndobva ati manje iwo ukuramba kuchera guva handiti nebasa rako raunoita uchaurayiwa nemakorokoza nefoshowa amazona ndakabva ndapindura ndakati chava munhu anosira basa rake but mume ndakapindura kuti mhasira basa rake ka ruzhinji rwevanhu vese rakataka kukacha magirezi kuti vakomana vedu vangu varipo andibvanzi ndakakemu kuti sei kanzi iwo upindurire mashoko akadaro panapa paruku zvinobva dziwaona kana hanya ndezvaitii ndosika vanhu vataura kuti iwewo nechekuita nechi ndokusuka munhu ndakataura iti saka uyu zvaataura zvokuti inini ndichaure vanhu makurukoza nefoshoro ndo zvakanaka here panyaya dzakabva tobvomisa mwana wakakanzela kuti zvisizvo angaipere ndobva zvatongopesa but ndakatobva pama ndine mona kuti okay so vanhu anosinzwa kutodiscuss konzeni nezvangu vatopachipasana ndandiuziva ani mazona
taiti kuti nyaya yakazobva kumakuru kuti ndobva yaenda same answer yaiti kuti yakazobva ndobva yaenda kumba kuna namudhara vakabva vane nehendu apa hendu kuti ane chekuita akabva handine mweimbondo mari $20 ndourayira $20 asi ndandonyeba haisiyo department rangu. Okay, takatarisa ndazwa muchiti pamakaona interview iyoyo makanzwa vanhu vakati wandei vachidomwa kusanganisira imimi naSabhuku. Mune here imimi pamunombotiwo makambogadzwa dare zvichida kwaSabhuku ikoko kana kwaMambo maererano nekunetsana kwenyu pamwe chete nababa baba vana Tawanda zvichida nenyaya dzimwewo dzisinei nechekuita nekufa kwaTawanda naCourage? Ndakudza kuti inini vanhu mapako handitorina kana dambudziko kubva nekubvira kugara hatina kana pakambogadzwa dare handina kana dambudziko pachangu inini handitorina kana problem andoti ndata takamboita zvekuti ndingazveri kuti ndingafungidzira kuti saka paipai pakazombonetsana sakati handini. Makaenda here kunoripotawo kumadzimambo nyaya iboso zoti kana yanyaya ine chekunoita nekunangana kweuroyi kunangana kwekudana nemadzimai emunhu ndanzwa muchitaura nyaya yekunangana kwekuti makapomera kunzi makaurayisa munhu muchinge mabhadharo nyaya idzodzo kuti kumaSabhuku inyaya dzekuti dzinenge dzavakurirawo makambosvika here kuna Changamire kuti ndo zviri kuitika kuvillage kwedu? Inini pari zvinozi ndodanho randoda kutoora. Okay. Mushure mokunge bozi nyaya payangotaura yangoita sekuti taingoti makopo kungotaura kungotaura basi kandazoona vachimuchivaenda ziva vakutaura chokwadi cha bozi vakataura ndochokwadi chiri mumwe mavo nezvavari kufunga zviitike pamusoro pevanhu vakapengera handiziva. Saka inini ndofana kuti ndinoripota nyaya iyi. Vamwe vakapomerwawo vane nzira dzavo dzavashandisa but inhangu handisati ndovasungise babama pako asi naneshinzoti ndakawana nzvimbo yakanaka bcause pandakanda kumba ndazama kuti nditaure namama neunana varipo ndakanzwa kuti tikwanise kutaura takatwitega tega noda kwekumitirwa vakaita saka ndanopatanhora kuti ndofana kuti ndinoona Changamire Sabhuku ndakavaudza but Sabhuku ndakati ndofunga kuti ndiende izova kuti tinyaya iyi plus kuti tiite kuna Chief Tundu ndikononge inodzoka futi kana yakaenzaniso zvakanaka havambokutsikana bcause vanhu vanokwanisa kwaChundu ava naSabhuku ndikononge ukama hwavo unenge usisina kunaka kupfuridza nematauriro avaiti. Saka indani nepfungwa dzokuti ndotsvaga mumwe mambo wandinonotaura naye pane mambo aripo mubhatuzi anondichiga ndawa ndaifunga ndinotaura nemasekretari avo ndositowo nyaya yangu already muchidemo ndakatombotaura nevamwe chinchivaonesawo kuti handozviitika vakabva ndano ndita kuti muwe vanoteedzwa baba mugara pano inoivotaura ndati vataure the right person akavapa that information kuti chizwa nechoda bcause vanga vasipo anomazana kachunzi vana informa wavo vari kuti ndiri informa wavo kumwandidi naiyo ndikauziva wavo informa then zvadaro kundu ndakanotaura nyaya iyi ndakavaudza ndakati zviri kunzi inini makatsamara handizoti tine ushamwari here tinombowirira nawo here saka fundu ndakati haisi ticheta nyaya iyi nesaidi redu iite nesaidi rangu saka inini ndo ndamanya ndakada kuti ndivadedze tigare pasi kusiri kuvamhangarira kuvasungisa but ndiri mwana wavo tiyana netinzichisana kana ndine dambudziko kushuvawo nyaya yangu kuti inini ndine chekuita danzi vatanoti publisha ndine chekuita ndisaenderana. Okay, saka pane here dzimwe nguva dzekuti zvichida sekutaura kwamaita mukati maigara muchiwirirana kusawirirana kwatozotanga ipapapa pafa mwanakomana wavo. Pane here dzimwe nguva dzekuti munorangarira kana kuti kunetsanawo kwavanoita nevanhu munharaunda kana kuti munhu akaita sei takatarisa munharaunda vamapako nemhuri yavo? inhangu zvitondinetsa munharaunda vana dambudziko dzavo dzavaitaura naSabhuku inyayawo dzinongoitikawo dzekuti vanenge vaidawo minda vachizvi zvimwe zvinoitika nyaya yeminda ndinga kuti ndo munhu andaona vaita clash but inyaya dzaingotaura dzogadzirisa dzisaachigadzira kune vamwe vanhuwo mugarisana handonyeka kana dzimwe bcause ini handonzogara hangu nahamba zvezvekutodaro zvekugara muvillage
ndinoita ndimwanika panapa kuti chimwe damutanga chitava nechita tingati here haisi nyaya yekuti sekugara kwamaita ndamamusiri maigara zvakanaka zvikuru, haisi nyaya here yekuti nyaya yavo haina kubatwawo zvakanaka mukati menharaunda zvazoita kuti pasimuke mashoko akasiyana siyana. Pozozoti kana mumwe awirwa nedambudziko vanhu venharaunda vanofanira kubatiranawo kuti voona kuti nyaya iyi yoitwa sei, kuti ivo vavewo neclosure panhau yacho. ya ngodaro but handizoti munharaunda vangakwanisa kuvabatsira ndazvo because inyaya yavo vanotobatsirwa kana nachifi nakansela mhenu vanokwanisa kuvapo maadvice mamwewo because isi tokungozi vanofanira kudzisezvo pamweni because kuti vaya vanhu vangoenda mugame park iri musango musatotenderwa saka handizvi kuzonzi mutemo wokuuraya kana kuti isi vamwe hatitozviziva saka zvaudawo kuti zvaudawo vanhu ziva zvemutemo ndo zvokuti vanomuvillage vashoma vaikwanisa kutombobudisa invoice pamusoro penyaya iyi vanhu vanoti hatiushungudzika asi mumavanaizoti vakomana vasinga vaenda nzvimbo isinga iyi. Aiwa, ivo vamapako avo kutaura kwavaiita kana makanyatsoteerera zvakanaka vaisadhifenda kuti vana havana kuenda kunzvimbo yakaita yakaipa. Vaitoti aiwa vana vakatoenda ende hatisi kuramba kuti kwakanga kuri kugame park, but chakazoitika necho chiri kuvakatyamadza nechekuti chakazoita kuti vana vapfurwe vasina kupiwawo warning chibo. Zozoti kana munhu achingakanganisa zvine chekuita nekuenda kumagame parks panoridzirwawo pfuti mudenga, vanhu kana vachibatwa vobatwa vonopiwa mutongo wavo. Asiwo chiri kuvashungudza nechekuti konei pasina kuitwawo izvozvo vana vakangosvika pakupfurwa vachifira ipapo. Ndozviri kunyanya vashungurudza izvozvo. Even teso sagari nyayo yakambotibatira mupfungwa mudzi vanhu kuti sei vanhu vakazongopfurwa. Saka vamwe vanhu vanobudisa kuti vanoti aiwa hapa vangona vangani futi vamwe taiwa hapa vangona vanga vaida kudzosera hapana nozoziva iye anyaya kunenge ichizivikanwa kuti nevakauraya mani kuti iyo dai zvaikwanisa vaifanira nonzo inini watano semaoni nangu panyaya yavo munhu anatotaura nyaya bhozi vamwe mukomana akafa asi pane mukomana aripo akarohwa ari mupenyu munhu enda kana akakwanisa kutaura chokwadi kuti ngemunhu anga aripo background zvezvekunzi anziye mateka akazoenda kanowanirapo akazoona ndiani kusite kulemitani zviri kutoda kuti aite mukomana akasara ndianga aripo kasi ndiye munhu anokwanisa kupupura chokwadi mamafambiro akaita kana vakatrekwa kana vakadii torega kufungidzira ndokuti pane zvozoiti taafunza zvisiri because ini ndichinzisa handina shoti akambotaura nemukomana waendera pamapako handina chokwadi kuti akambotaura nemukomana uyo akasarwa vakati havasati vaona mukana because akanga achiri kurwadziwa hati mazviona saka ndiye munhu anofanira kutaura chokwadi ini nangu handina kuramba kufungidzira but nozotozona vanhu vako pasiresi vakutoona zisera kuchitaurwa ivo vasina mbuyo kwandiri semwana handiti ende zvazvekwange zvainetsa hazvo kuti vadii but kunoswa pongoitaura chinhu chonapa vakutautsvaka n'anga dzinozogona kugadzira ende kunyanga vasikuenda vachiti zvauzati akwadza ndiani vauza kuti nenge akatotengesa mutizo akabva mari akadya mari yayo mwana wangu taongorumwewo uyewo kwatiri takuudza zvatiri kuda kuti uite masoro pamutizo pange pasino ndakuborarama ndiri kugara but less time is now on 10 because handizive vagarisani rinongongo uchifamba umunzi asikachitengesi ngatimondombo isinei nekugadzirwa nen'anga ani mazvona muzita rako rinenge rinenge raenda. Okay, tiri ipapo pamataura mukoma Frank ndadzomusanangura zven'anga nei sekuziva kwandinoita hangu vanhu vanoita zvematare vanambiyana nasekuru ndofunga mamwe mabasa atinomboita munogona kunge muchimaonawo ende ndinovimba kuti munhu anenge asina chaakaita mumaoko ake mushonga ubatire pasina ronda. Ndofunga ndozotakakura tichingoudzwa kuti mushonga ubatire pasina ronda. Saka handivimbi kana kuti handifungi kuti mungava nekutya zvikuru kuti vakazoenda kunganga nogona kutaura zita rangu kuti uyu akadai. Handifungi kuti izvozvo mungava nekukatyamadzwa nazvo sekutaura kwamuri kuita kuti aiwa inini ndine kuchena panhau iyi inini handina chekuita.
zvavachazonoitawo aiwa zvazvaone kuti imi mamufanire kutyira upenyu hwenyu iko zvino maererano nezvechivanhu, nekuti pavachaenda hatizivi kuti vachanoti chii uyewo kwava vachanogadzira zivo kuti vachanoti chii. Asi kana imimi zita renyu rakachena nevamwe vakadomwa kana vakachena, aiwa mushonga unongonobata pane ronda, nekuti kana uchinomutsa mutumbi wemufi mweya unongoenda pane munhu ane chekuita nenyaya yacho. Munhu haangangomuke oenda kuti Elizabeth wakandidai pasina zvandakamuita. Munoziva kuti varoenda sei? Varangwara ivo handiti vari kutaura izvo zvanditi ndenisacharekai pachandakataura navo, but pandoti nomwe muroi wandakambonetsana naye, unoziona muroi mumwe wauto advantage because pane already munhu ane chaakutaura kuti mumwe womunhu unozvake akaita zvaanoita nomudzowa kuti handova nezvaakaita. Asi muvaroi inyaya yemushonga, mishonga zvasiyana manje. Ndada kukudzira sidza mukona chii notori nemwe n'anga izvozvi last week yakinge yatinda kumba kwavo amazoona but n'anga yakazongouya kumba kwavo iyo pachaine nyinchizonzwa nyaya iyi pachaine n'anga iyi haina kwasandiudza kuti kune matare anoti akupinda zita rangu, but zvakandinetsa kuti kumunhu ari kuuya panapa achitaura nezvenyaya dzaari kufambira ukoko nemhaka yedu. Paakasvika penyu akati kudii? Akati ndauya ndateedzwa pamapako nematarada kuti tiite kugadzirisa kufa kukaitwa, but zvazvakandishupa kuti kweini ndinei nazvo zvakudi zvakutondiudzawo. Akatoenda achiti apa kake chituu ndatomboenda, but unoti ndakasandoriwa kuti munhu chii akaida kutsvagei asi pane zvangada kubvunza kwandiri, asi haana bhozi inini nyaya yanga ndichisade zvokuti kana zita vanhu ndikasangana navanhu ndotaura maningi haana ndichisade saka ngaichemboto munhu wokuziva amazona. Saka ndakazoona kuti sometimes vanhu vanofanira kuti pautsvaga n'anga vanotaura kuti zita ranheni kuti ndichachaka kwandiri ani mazona. Saka hazvinhu zvinowanika, but inga nechimwe kuti ndisangane nababa mapavo semano wavo anomaona tombotaura ini ndiri kuda munhu akavapa information zokutsvaga n'anga ngavatsvaga haina ngwanda basi nazvo handimboshi, asi kuti ndinotyira kuti munyika ndikazvinhu zvakasiyana siyana once zita rako raenda semandirait munogona kusangana nezvanhu zvisiri zven'anga zvemushonga izvi. Asi tinonge chigara ndiri munhu anorarama musango, ndiri munhu anofamba kanguva dzeusiku, ndiri munhu anopinda muvanhu vakawanda, so unobva wati unopinda muvanhu uchifunga kuti todiwa usatodiwa wazina ndingambozoti uyu anopocha handizoti mupocha samapocha esaka izvo zvanenge asisatodi kana kuona amazoona unousingazoti manopocha unogadzirwa kanyake mamanga wotoataka ufuchichinyenzeiza kufire hauna chanomugezi. Saka mimi chikumbiro chenyu ndechekuti muonane nababa mapako, right? Sure. Saka ndichazama kuti ndakanaka tisangane nawo zvamwe simone rangu ndokwandataa kuti chendinochanga mberi ndovakumbirawo naimari kuti dare ivo baba vedevi vaona mukana wodei wouya ivo ndo vachataura akavapa information yokuti ndakapawa mari ndobva ndanzwa kuti munhu yeye ndo watachitanga manje ndechitoti zita rangu richena wazvisiti clip downloadwa nomunhu akazoendatidza patana almost 12,000 vanhu vanga vatoroona. So you see after 12,000 pane hama dzaungani nevamwe vanhu vangani alright kutomboti vazoona zvisirizo ndiani achidzosera ku12,000 vanhu information kuti nenge kataurwa hana chanoita. Unobatsira futi zvakare mapurisa, nekuti nyaya dzinenge dzichiri kumapurisa hadzisati dzaane madhoketsi ari kunyatsoti avhurwa anyatsoonekwa kuti nyaya iri kufamba sei. Zvinobatsiridza zvakare pamapurisawo kuti vanzwisise kuti nyaya dzinenge dzakafamba sei, kuti vanhu vese vari involved, because panotaurwawo panobvunzisiswa kunzi alright muri kufungidzira ndiani ende futi mese munogona kuita sei kutaurwa. Asi kana vainewo information yakaita seiyoyi vanenge vakuziva kuti ngakataura izvi neizvi neizvi, zvichida vanozouyawo vachikubvunzisisaiwo kuti zvakafamba sei, but already vanenge vaanewo mativi kuti ava mapako vakataura izvi, mukoma Frengi vakataurawo izvi, vanhingi vakataurawo izvi, zvichida izvo zvinokwanisa kuvapo umbo kuti voshanda sei nenyaya idzi. Saka mavoices enyu aya anenge akatotikoshera, zvichida tikawana zvakare nhamba dzemukomana wacho akasara
tinokwanisa kumufonera zvakare tonzwa divi rake, zvichida ndiye anogona kutiudza mafambiro akaita nyaya iyi musui, nokuti ndiye akaona zvese nemeso ake. Ya inini nangu ndo zvandiri kufunga kuti ndemunhu angatonzi angataure nyaya. Izvi zvanhu angari kunze chifungidzira handingandizivi hangu kana paine vamwe vane chekuita nekutengesana kana kuti vamwe vane mazita akataurwa. Pandakaona vhidhiyo ndakangovadedzawo bhosi ndininaorona ndinavadedzawo vakati tingoonai ndisinda handina komene ndakapa pamusoro pamwe kuti ini ndine mafungiro akati angoti kana uchiziva zvaunoziva pamusoro penyaya iyi masiteke uchi nyaya yako menokuchekaisa sei. Saka handizivo masaidziro amwe nangu handisi kumira masaidziro amwe nangafu masaidi kuti ini nangu nyaya iyi ngavasati imosa ndiri kunzi inini ndakaumwire doro nona bush life so ndotiza here nini kana mapurisa shamwari dzangu ndotiza noti mbavha dzirimo ndotiza here nini magemu mabhururu angu nodandinozonzi kwaureva munhu tangu ndinengatinge ndinotorera matenda kugarada inini siita matuva nhau ndokuona tataura takasangana nayo ngatozofara we tofara totaura asi ndinge tinotenga dzimunu mangwana pabuda nyaya yekunzi kwanenge kwakazonzi kwata zvakasaka ndinotizwa so zati tichigara upenyu vanhu handinotoona nekwarei tichiende. Okay, saka I think kuti ndo pakanyanya kubva nyaya hombe yekunzi ndakazonekwa chimwa doro awarupe mari sabhuku panyaya kuno doro ngavasamiva amengana ine dzimwewo dzavakazopfekera naumberu asi panyaya dzona doro sabhuku angasipo ndini ndakatotengera kumana webush life doro takatoona takambosanganawo kwachundu kasanganya makati ende patasangana kuchuna damba rakadambudziko kana chivaititsvaka zvaitsvaga zvaita zvaitoitawo takafara ndokusangana nyamakati ndokungofara still ende andinapanha anga ndinawo ndokuvhileji ikoko. Saka makazosununguka here kuti mogara pasi nachangamire zvichida vachundu ndo vatongori chifu vekoko nachief chundu mogara pasi mese hatizive kuti changamire vangazotsvagawo ani nani panyaya iyi yakuti vakwanise kukubatanidzai motaurawo masaidzi enyu nekuti tese tikuona kuti even mukanzendai uku kwachangamire kwacho vamwe vari kuti aiwa vamwe vari kuti but ikoko ndo dunhu rachangamire yechundu hatingakwanise kuti chief vekwakati tovatendei munotonga nyaya yekwachief chundu ivo chief chundu vachiripo vachiri kutonga nyaya. Saka makazosununguka here kuti toronga nachief chundu mogara pasi semhuri yekwamapako nevamwe vari involved munyaya iyi kana kuti vamwe vari kufungidzirwa kuti vane chekuita munyaya iyi monogara pasi monzwa kuti changamire vanoibata sei nhau yacho. Ini nangu ndakasununguka kwete asi kuti chachakungoita nechekuti izvi ndakamakachaidzwa kuti sabhuku weda ndiri munin'ina wachief chundu handiti walong nyaya dzaitika kwamapako nasabhuku dzaigadzwa nachief saka magadzisa vaidziita ingoti chief ari kusaidi kwemunin'ina wavo ani mazuwana so still kwana nyaya nyanga yanzi itaure kwandiri ndinongasadaro because obviously tichigara pasi chitaura vamwe vachadeedzwa but mazita kuti vamwe vachauya chief wesabhuku anenge aripo futi nemukomo wavo achitonga nemukomo wavo saka ivo hamunoti ivo mapako vanozvigamuchira sei inini kwandirengese sandipamba ndakati pamwe igara kukwanisa kuzoti pamwe paita kasaidi because ini ndakabva kutwa chundu saka unyamakati amazwana sandinona kuti since zvava zvematariro avo zvomambo mhino zvava kutsina but ava vanombouyawo vachitoma vachienzanisa dzimwe nyaya chitenda vari kumbouyawo vachienzanisa dzimwe nyaya ikoko ndakwanisa nokumbira futi kwavasingazoti mazita kusaidi I think zvekuti ozodaro zvinenge zvaakuda kubva kuna changamire ndosaka vachipa room yeappeal kuti kana uine nyaya uri kufunga kuti hainotongwa zvakanaka unoita appeal uchienda kune mumwe chimambo asi chandikuita ndechekuti nyaya iyi itange yambotongwa kwachief chundu kwacho nekuti ndokwakaitikira nyaya ndova nedunhu zvakare roda kuti richeneswe kubva paropa rakadeurwa mudunhu mavo nekuti chifu wekumwe kunhu anogona kutonga nyaya but akwanise kuchenesa dunhu remumwe mambo havazozoti chifu ava vanochenesa sei dunhu ravo saka hazvingaite kuti tore chifu wekukwekwe kana chifu wekupi kuti vachenese dunhu rekuurungwe. Robobva mataura poinda yanakasisa
kwandiri hazvimbonetsa maybe chingatomisa nyaya ndichoti musi wa24 vane vachiri kufambira nyaya dzavo vanenge vasipo dani vari pamwe this weekend ini ndaitoda zonyaya iyi ichitoita fast because nyaya ndangoti painenge ichikupisa dai yobva yangonzi yotaura yopera mumwe nomwe uziva kuti unopenya muntukani ndakadai ndogara ndakadai kana inini ndisina redo kuti tinonge chimhoresana navo kugara tongogara zvotagara chingoita umwe chimboita yamba yake imwe chitamba yake asi inini nefamily yavo ndinonza kunyara so kana ndakasangana izvo sandasangana muchembere chamhoresa mabhatiri vayo ndenga wamhoresani aidairawo zvaobva ndetozoti dai ndomhoresa munhu asingadi so itingi kuti sozora kuti nyange hama dzemukadzi wacho hama dzemurume handisiri chinhu handi mazuva takagara pasi takaenzanisa zvinokwanisa kutibatsira kubuda chokwadi ini ndikuda pane munhu wandikuda zoti iyo pako dai kana vari vamwe varida kuti nyaya inotichina zvakanaka isati tiri nguva paunongoya ndangoya nezari munhu wavo akavapa information ndakapuwa information nanyaya vogonyarara tautaura nemunhu ane information aiwa tinotenda because inini nawo haina ndonyepa ndikapupiwa kuti ndini chakaipa navo mwari anonditonga handakana dambudziko navo ndaitovatora sababa vangu because ndomusho ndatanga kutosvikawo ndaingoita zvandinoda pamba pavo zvandinoda ndaingopirwa nakumena penaita wanda wachiendereza ndatosonatawanda panana dambudziko akaramba kwangupa pasina dambudziko zvokuzoita anda musango manje ndasingazvizivi kuzi vaendawo nenguva dzavanonzanzaenda usiku aidai ndaizvindasinazvizivi aiwa tinotenda mukoma maita basa nekuti podivi renyu maziviro amurikuita nyaya iyi regai tichisirawo kuvamwe ndo vanganzi kuti aiwa pavanhu vai vakadomwa izvi ndo zvezvimwe zvataura vanhu vari mukati mekudomwa ikoko ndo masaidhi avo vanhu vochitibatsirawo kutonga zvakare chief chundu vakanzwawo kuchema kwenyu aiwa dai tatanga taenda kwachief kana zvizochinja hazvo tizoenda kune mamwe mambo kana tinzi timbofamba zvakare tione kunzi vakachina ndevapi vasina ndevapi zvese izvi yadecision ichazopiwa namambo maita basa rasistem aiwa tinotenda mukoma vavauraya kuseni ikoko vakabva vangovasiya pasango ipapo tonza kuchinzi mukomana umwe wakakuwara vakashaya vamusungirira avavo vakangosiyiwa vakarara pasango ipapo asi handitizi kuti vanga vakarara hauno kuti isata kupasvika vaenda vanhu avo kupfuura ndo patakatozoti taakuzvinzwa kuti ndozvaitika ichi takazvinzwa kuchinzi mabhodhisi atakurwa yava sandi manje kuti vatakurwa vachiendeswa kumochari vaenda ndo patakatanga kuona Newsday neHerald dzaakutsanangura kuti pakawanikwa maposha angati exchange fire nevakomana venational park saka mukufamba kwenguva isi taakuita takatanga kuita burial ndokuzotanga kuita mainvestigations edu manje atakaita isusu kunyanya indakaita mainvestigations andakawana vadaro saizvezvo ndo pandakazvinzwa kuchinzi aiwa ava vakapfuura vakomana vakahayiwa kubva kunational parks ari 2 vauya after work vatopedza kuzonopfuura vakomana vakapfeka uniform yekupfundundu futi vakapawadza papfundundu ndo information yandinayo vapawa futi dziyaisi ndokutoudzwa sport yakaiya vana vakomana ndokunovamirira ikoko vamirira kuya kusango kuyoko avo pakuuraya mhuka kuda vakauraya ava vakatarisa kana kuti zvakamira sei papata kunzwa information kwaya ndo pakazoti vovingwa manje vatopedza kuuraya ndo pakaningira pakazotanga kuridzwa futi asi imwe information yoti vakambodiscasa navo vakati aiwa musikana aiwe panonzi Messi Mateke akati uyu ndiye Tawanda uyu ndiye Courage ndo vacho vanodikanwa ivavo ndo pavakapfurwa kuti tizota kupfurwa nechipoint blank vakatarisana here kana kuti vanga vakutiza izvo hatichina anotaura chaizvo kuti atiudze kuti chikwati chakatika ndechipi vasiya mabhodhisi ndo patozonzwa isusu kuti tizodiscover kuti mwana wedu apfurwa munin'ina wake ari kumusha akatanzwa kuchinzi kune vanhu vapfurwa musango akuzikanwa kuti ndivanani saka uyu munin'ina wacho akazovhunduka kuti uyu mukomana ayo ne almost 2 days asiri kumba
regai ndingonotariswa kumapurisa kuti tizive kuti ndiani. Ndopakazoenda pamapurisa ekumakuti. Vasvika vakazotorwa vakaenda nemotokari kuKariba kunotarisa mabhodhisi ava kumochari manje. Ndopakazoita kuti uyu ningi tizive kuti Tawanda naCourage vanga vafa. Chondishamisa ndechekuti news dzacho kuti ndizive kuti dzakabuda dzichibva kuno kunani, kuti Tawanda Mapako naCourage Muodza kuri kuti vanga vachitotsvagwa nevanhu vepapfundundi ipapo. Zvichireva kuti izvo vanga vane information yakazara nevakomana vanogara vakaemploya mumavillage mavanobhadhara sevasevenzi kana kuti samainformers. Ndovakavataura, asi chavasina kuvataura correct ndechepfuti kuti pfuti haibudi mumba ndisati ndava pamakisi, pfuti inogara iri muloko. Izvo zvavakaziita ivo utaura kuzonyarara izvi zvinezvi kunyarara nokuti pfuti musi worufu ndakavarakidza kuti pfuti yamunoti yanga ino mwana wangu iyi pfuti iri pane. Ndobva ndavarakidza pfuti yacho. Ndopakazonyarara vanhu kutaura kwese. Ivo vokoko mapurisa kana muchiripota kuti tauraya vanhu handiti vanga vachivhima vachiexchange fire nesu vanodawo pfuti yacho as an exhibit haiko. Saka kuti vaiye kumba kwangu havana kumbouya mapurisa kuzobvunza nezvepfuti. Vakazongoya kuzotora statement remunin'ina wacho neremukadzi wemufuwi. Chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti hapana kana statement rimwe chete kutora kwavakaita mastatements handisi zvanoda kunovadi nokuti havana kutiudza kuti vakavhura siyara here kana kuti ichavhurwa here kuti zvatopera zvakadaro. Nokuti kana munhu achiti we should to kill, president akadzima death sentence yomunhu anouraya munhu, awetiwa death sentence yekuuraya mhuka, zvinorwadza too much, hazvina kunaka izvozvo. Kana nyika ikatongwa ichidaro kuti tiri kwatosvika awo wauraya munhu tomurega woenda, auraya mhuka touraya, tinganzi tinotongera, hatisi kutongazve. Asi ipapo pane maversion anobuda akangosiyana siyana, asi kuti vaende musango imomo imosva yekuti ava vakahayiwa kubva munational parks ndokuya ndokupuwa uniform paningi papfundundi ipapo, ndokupfeka uniform dzepfundundi, ndokupuwa pfuti dzepapfundundi. Vauraya vanonzi information yatonzwa, whether it's correct or not I don't know, hanzi vakabhadha kwa 2000, handisi kuti each here. Uyu anonzi Mateke akanzi auya atore 1000, information yandiri kunzwa iyoyo. Mumwe musikana anonzi Monica akaya anotarisa Courage kuti Courage ariko kumba kwavo here. Izvo anonzi akabva kumusha uko ane pamwe paakavanda. Vamwe vavo vanongogara vakavanda, hapana anoda kubuda pachena. But zvonyaya kutinetsa ndezvokuti izvo tosvika kupi nokuda kwokuti uyu muuraya ari kunze nomu wake isu takafirwa zvongonyararwa zvakadaro zvopera zvakadaro. Handifungi kuti tingaita nyika inobudirira. Saka yezvinezvi tatotiwo kana dziri news kuona imimi itaifaindawo tomunzwe kuti madetails chaizvo kupolisi kuti iri kumborongei iyo national parks yacho inototi zvakapera zvakadaro here, munhu wava havasi kuda kuti asungwe here. Nokuti information imwe iri yandakanzwa latest ndiye ningi gunman wavanouraya vanhu maningi, nokuti vachitaura parufu ainzi Courage naTawanda vave 27 vese, kuti ana vanhu 27 vakauraya. Saka kana vachimurega akadaro achiuraya vanhu shuwa toti tiri munyika yakasununguka here baba. Hurumende inofanira kuona zvokuita. Plus ivo ana vana, Tawanda ana vana 2, so mumwe uyu ane 3 wo, uyu mufanira kukuvara handisi kuti ana vangani. Saka zvese zvongoregwa zvakadaro vana vatozoita sei chikoro nemudzimai wacho tomuita sei pakumuchengeta. Zvinhu zvinoda kuti zvitariswe izvozvo, hurumende ionewo kuti vanhu vasungwa vaenda kukoti kana kuine action dzimwe dzingazotorwa pamberi totora action yekuti vanhu vawane compensation avo, nokuti havana kunge vanhingira vaparamosa inotyisa isi medha inyama yavaitsvaga. Munhu wese kana ivo kwakare ikoko kunational parks vakabvunzwa vakati imamuuraya mhuka here, vatinouraya kono kana imuchiuraya mhuka kwava vaita sei vomuurayira kuti afire mhuka. Zvondirwadza too much. Tine a lot of information yekuti iyezvo panapa ndi divergent chitaura vanhu nevanhu vai
vaitengesa vacho kuti tawanda afe nacourage wacho totora amene maosi mangani nditsanangura achandoda ndezvokuti icho ndibatsirwe kuti polisi yasvika papi, iyo national parks yasvika papi, zvapera zvakadero here, uye akamisa kuti pasaitwe isu totoziva kuti kana sudden death docket rinotoopeniwa raopenwa roitwa investigate rokulozwa. Isusu hatisi kuti ririko here hariko here, kana kuti mastatements avakatora pamba ndokukuloza docket racho here, kana zvakadero zvazvisizvo zvinofamba fanira kutiita ndozvokuti tombotsvaga kavanotimirira kana samagweta whatever handiti votimirira tione kuti tasvika papi, kana ichidzima yozoraswa kukoti yenzi haisiri kesi iri valid kuti tidile nayo, where is fair, vanenge vatichekesera asi mwoyo yedu inge ichirwadza nokuti apa hapana chakakanganisika mumuka ndedzamwari idzi. Ivo vanouraya dzavanoda, ivo vouraya vanhu ko kufura gumbo kwakuni zvako munhu tomuona ari mupenyu. Izvo takarasikirwa tisu. Kana ndikagara so ndichigara ndotomuona ari pfungwa dzangu zvoita zvakanaka izvo. Zimbabwe ngairongeke ive nyika inorakidza kuti vamwe vanhu vanosunguka, kwete kuti vamwe vanhu vakadzvinywa pauro, vamwe vanoita madiro, munhu ari kufamba out, vamwe takafutsira pasi. Kana zvichobuda kana pari papi kana kutv ipi ngazvibude zvakadaro, because isusu takarasikirwa, tina vana vakafa, vana vavo tinoshaya kuziva kuti vanofamba vanozoti hatidi izvozvo. Zvimwe zvinhu zvandoreva, murungu iyeyo akambodzingwa kwaakadzingwa nenyaya yeutsinye hwaari kuita ivovo, information yese tinayo. Musikana yanonzi Wadzanaye musikanawo asinawo hake kumboti tingati anoshamisa, akushamisira nebasa raari kuita, asi hazvizvo zvekuti unoshamisira vanhu ngavaurayiwa vatinetsa, vavanetsa nyika ndeyavo here kuya uku ndeyamwari nyika iya. Munhu akunetsa sunga wese kucheri kwete kuuraya. Kune information futi inonzi kune vamwe vari seri vahombe, saka kuda ndozvetisa kuti vangaita madiro kungouraya vanhu here, asi zvetingagara ungaita upenyu here munyika, kwete, handizvifarira hangu izvozvo, zvakandigumbura. Zvamainformers kana muchida kuti ndikupe mazita ndokupai, asi zvandonyanya kuda kuziva ndezvokuti izvo vachatiita sei navana ava, zvapera zvakadaro here, hurumende ngaitaure iye zvinezvi. Isu totoda kuti tiwane rubatsiro rwokusvika pakadzika, kana navaurayi vacho naivo vanopa information, if possible ngavawanewo imwe punishment yavanombowanawo, kwete kungoti zvopera zvakadaro ivogara vachitengesa vanhu saizvo. Hatidi. Indotoda rubatsiro rwokuti tiwane rubatsiro rwokuti kana vakati inde kukoti titsvagirwe magweta anonotimirira kukoti kwacheko, nokuti zvinhu zvogumbura. Handizivi zvangu kuti ndidescribe kazhinji kacho vanouya kandisunga ndinoona kuti handioni kuti vanhu vese vanonzi vane freedom, hatina kana freedom hapana. Nokuti kana munhu achingoita investment yerudzi yokuti unoita investment uchiuraya vanhu, you must be kind. Kana kuti munyika yavamoni murungu ane that business party, because ano mwana wasambodi seru wonzi akangona vanhu vachifamba munzvimbo yeuraya, hazvina kunaka, hazvina zvachose. Ndingati zvangu muchidimbu, kana muchikwanisa kuti muwane correct information yezvakaitika chaizvo paground, mukomana anonzi ningi Clever Hiwayo, namba dzake dziri mufoni yangu diki, ndogona kukupai, nomukoma wa Courage anonzi anongomuti Dread Starkman, Dread Muodza mimi. Iwavo vana madetails futi akakwana ezvandiri kutaura izvi, nemaurayirwo akaitwa vakomana vandoziva kuti chakaitika chii. Iye akasungirwa akayandisi futi ngaaurawe mumwe wacho yeye kukwadzwa kumwe, uya akamushuda akati ini zvokuuraya handidi.
kunonzi futi kuno musikana akatoti basa renyu kana rino rokuuraya muchiuraya vanhu futi yenyu ina ndichada, anonzi akaregera basa manzviro andiri kuita. Saka zvinodikanwa ndezvokuti izvo matodai saizvo kana muchizviburisa ngazvibude in detail. Kana zvichinosvika kukwanisa kuti zvizosvika kumapurisa apamakuti, mapurisa apamakuti ndozati anomirirwa naDispol ari kuKariba. Dispol wacho kana ainewo mareasons ake okuti pasavhurwa siyara zvichigona futi ngazvisvike kuPGHQ kuna spokesperson wamapurisa uyo anobvumidzwa kuburisa nyaya dzamapurisa. Handizivi padzakabuda kuti iye angaita approve anything here kana kuti vakangovawo kuita zvokumanyira kuti hazvina basa vanhu vasina basa vari kumusha vaya. Munhu hakuna akunzi munhu ndokumusha kana kuti kana munhu akauraya benzi chari chanokuchadzwa nemedha. Benzi rinopenga. Wati mo vanhu vanotosenza kumisha yavo vachiita zvimwe zvinhu. Gore richipera vanoisa zvinhu zvavo vachitengesa fodya dzavo chibage chavo. Kungourawo zvotsakatika zvakadaro kuti ganzi hazvina basa nokuti pane munhu mukuru aripo. Murungu ezita rake handa kuriwana. Asi ndoda kuti vadhilewo naye. Kazvichiita listening iyo chisafari chavanoda kupractice kuti vagadzire ngachibve nokuti hachina zvachotiitira, hachina payment kuvanhu veko. Vanhu vanoshupika kuinda kwavakaita, vanhu vanoshupika vanogara vachidya muriwo every day. Kuda vakangotorega tinoita chance, maybe tingaita chance. Asi havana kuzati vachasangana norufu kwakaita saizvozvo runorwadza. Saka imimi kana muchikwanisa inda kupai madetails kudaro ukowo mukagona tsvagai madetails kupolisi kana zvichikwanisika kuti muvasvikire. Of which ndotozati vanoda kuti tangai maaplya, tangai maita sei, mugozodii kana kungoramba. Asi ngazvibude kana chekere world yese ngazvinzwike. Inoda kuti zvorwadza chaizvo vana vadiki vanga vasina mbonya kukura. Saka izvozvo tibetsere mutifambisire nyaya motisira kumberi nekuti news dzavanoita izvinova kuti vamwe vanouya vachitsvaga news asi news day yakazoya kwandiri inini yotuma mumwe munhu kuti tipei ndiite ndichitaura saizvozvo voka kuti zvigozoburiswa kune imwe radio yavo yeruKariba. Ndikati handikupi kana ndazogona kuwana ndafungisa zvakanaka ndichawana vandobuditsira statement chari nokuti news day handitodi kuiona neHerald. Why? Because ndivo vakatanga kubudisa news dzekufabricata kuti vanga vane pfuti vachipfurana nemagame ranger which was not correct. Saka handa kuvapa news. Kubvuma kwandaita kwamuri ndaziva kuti hamuna kumbobudisa chimwe chinhu nezvazvo. Makatoita kunzwa information ichibva nokumwe but mauya kuzoita clarification yacho ndiyo kutaura kuti vana vakaurawa point blank vasina chavanacho asi vanonzi vanga vauraya mhuka. Mubvunzo wangu mukuru ndokuti iye president achibvisa death sentence kumunhu auraya munhu, woisa death sentence kumunhu auraya mhuka, ipapo handinzwi zvakanaka. Nzvimbo ibaba yakaurayirwa vakomana inzvimbo inoitwa zvokuchengetwa mhuka here, mugame park here? Game park. Igame park yokuti tingati isusu vanga vapinda almost 10 to kuma 10-12 kilometers here. Vapinda ikoko vaingotsvagawo zvokuti kana pavanenge vangovanayo kuurayiwa vouraya. Igame park. Saka hatimborambi kuti vanga vari wrong side of the area. Asi chandoramba ini chandisingadi chaicha chinondirwadza vanga vasingafanira kushuta zvokuuraya munhu because vanga vasina chavanacho. Izvozvo igame park motogara igame reserve inototi nyati, mazebra, mhofu dzimwe nguva dzinosanganikwana nadzo ikoko. Asi most of the time kana kuti kuri dry dzinenge dziri kuzasi kuna Zambezi Valley. Nguva ino yerain season ndiyo dzotomboti seberei kuno unosangana nemhuka dzese dzaunongosangana nadzo. Saka idzo mhuka dzacho idzo dzavanoreva dzinotosvika kwedu dzichitinetsa senguva ino yezhizha so urara uchiridza ngoma pamunda. Ko tikazouraya ikoko vanouya futi kuzotisunga ndizvo here. Masimba akadaro tofanira kupuwa justice
unoziva vakavapa zvimavhuvhuzera zviya zvimapaipi zviya zvekuridza zviya kana ngoma kuti kana nzou dzikauya dzichidya kana nyati dzikauya dzichidya moridza izvi kuti dzitize. Saka iwo vochengeta pfuti dzokuti munhu wangopinda ikoko vouraya. Hamufungi kuti zvinhu zvakaoma kuti tizvitora rete izvozvo. Pandisirunzwisa baba ndepekuti ndazwa muchiti kune vanhu vakatotuma kuuya kuzoita basa iri rekuraya vakomana ava. Vakomana ava vaishanda pakambani apa here vana venyu kana kuti zvakamira sei kuti vazovaziva kuti kuna Tawanda naCourage vakavaziva sei? Information yakabva mumavillagers. Mavillagers akarekrutwa vachipuwa mari. Ndinongoziva kuti munhu kana asingasenzi akapuwa $20 imari yakawanda kutengesa munhu iwe. Saka kunotova nevanhu vatogara navo muvillage medu sezvakaita pana Tawanda neighbor wake just zvavangoita dzimba dzine ndiinifoma wavo ivo akatopuwa $50 paakapa information yakanourayisa vakomana avo. Sabhuku wedu atakatarisana naye dzimba dzake ndiinifoma akapuwawo nhingi $20. Koya mumwe mukomana arinonzi Mutizwa ndiinifoma. Saka unoziva zvinoita kuti munhu arambe achiwana mari. Most of the time anotoya neinformation imwe yausingafungidziri yokuti unotozoda kuita verify iwewe wega. Haashai chokutaura. Ndo vanhu vanga vakamonita. Satawanda vanga vakamonita zvakawanda kuti anoita zvinhu zvake zvimambanga achibuda chinotora motokari kuna naTanzania. Saka vakangomwana asipo hanzi aenda kunovhima. Manheru akaenda kwaanoenda aenda kunovhima. Right. Ivavo havazoshai chokutaura. Pedu pane 3 ku 21 kune 3 futi ku 20 ndokwanda kuzwa kuti kune 1 but handiziza kuzita rake. Mazita kwedu handifunga hangu kuti zvinganaka kuti ndivataure namazita avo but they are there vatatu. Saka ivavo ndo vanotonzi musi wabuda Tawanda achibuda vakapa information kuna anoningira anosenza nevepfundundu vache vavo ndobva amanya kuchivataura. Musikana ndiye akapa information kuno yanonzi Mateke ndiye akazochitevera munhurume ndiye akazotevera paakayanzwa kuchinzi vakomana ndokugara vakavamonita area yavanopinda nayo musango. Avaona akavatireka ndobva achaya foni kuti kupfundundu kuya kuti chiitai vanhu vaya vatakahaya vachiuya kuarea vakomana vafamba so akatovatireka zvokupinda mukati. Saka ndofunga zvazvinotoreva ndezvokuti kuona kwangu akatozotiza yaona vanhu varowa ndobva vodzokera kumavillages. Vasikana vamwewo ndovakambosara varipo vakatozviona vanoti sezvakaita anonzi Messi mumwe handari kunzwa zita rake Messi Mateke naMonica handichazviti mwe ndiani vakazviona zvichiitika. Saka uyu mainformers aya kazhinji indakamboita basa reinvestigation unocreata informer womupa mari but most of the time zvambo unopuwa information isiri correct so zvoita iwe kuti uite verify kuti ichokwadi here. Kana chiri chokwadi unofanira kuva neproof wozonosunga munhu kana uchida kunosunga munhu. Kana kuti kusunga ndo the only best solution. Kana kuti iwewo usina kunyatsogutsikana tsvaga wega kuti ichokwadi here chokuti munhu anoenda musango. But ivo vanhu vomuvillage medu vanga vava kutoita sevari papero nokuti motokari dzaiva dzichivatora vonotaura vari kusangoko zvese taizvionekwa nevari kumusha. Uyu anonzi Mutizwa aitoonekwa anavo kubhawa paningi patownship yeNyamakati. Ningi sabhuku wacho futi iyeyo aionekwa ari pabhawa navakomana vachitonwa doro. Saka kuti awane doro everyday anotofanira kupa nhema dzacho idzodzo. Saizvi pavakatouraya vanhu izvo vanotopuwa yakatowanda zvinokuti vakapokorate information. Vakomana vakazowanikwa vari pai vari wrong side of the law. Saka ndo zvacho izvozvo zvinoita kuti tive tinoziva kuti zvakabva muvanhu vatinavo. Izvo vazhinji vacho
vamwe havadi kana kuoneka padhuze nepedu, vamwe hatopfuuri nepo. Ndokuda kuti vakuzaisita kuziva kuti zvakafamba sei. Kuivo sabhuku semunhu wemutemo ndiwo munhu wekuti mukaita matambudziko kandokwa munotanga kumhanya ivo zonosvitsawo kuna Changamire. Mati mamboitawo here kana kuti pamakazosvika pakuradza vakomana vaviri avo tozoti mumwe akaradzwa kwake kwake but wenyu pane pavakamboyo here sabhuku kubatawo maoko kana kuti kupawo umboo kana kunosvitsawo chiitiko ichi kuna sabhuku kuna Changamire kuti ndo zvakaitika kudunhu kwangu, uyewo imimi muchivaona semugarisani wenyu munonzwa sei? Kana ndichimuona yatova enemy kwandiri, plus anga kumashure kwese zvako ndichida kutaura ndimbodzokera mashure, yanga yagara iri enemy nokuti anga agara achida kuti atengese munda wedu, pisi yemunda wedu kuna vamwe vanhu. Tikamurambidza hongu akata participate. Mumwe wacho anonzi Sabhuku Mapfumo ndiye akazoita inform kuna chief ndiye akatozotiwo obatsirawo kuti aiwa mukaregera vana ava vari mumochari iwo mabhodhisi ava vaipa kusvika musi wa3 January hazviiti zvakanaka, madii kuvaitira postmortem yakatoitwa musi wa24. Saka chief ndiye akazotibatsira zvabva kuno mumwe Sabhuku, asi uyu Sabhuku ari pedu munhu anonge anoita sokuti kana auya kwatiri oda kumboita zvinhu kwazvo kwazvo, but in reality munhu asingadi kuona family yangu iye nomukadzi wake, nenyaya dzokuti takarambidzira kuti vanoita kutengesa mapieces of land ndopowana mari ipapo. Kana pasina izvozvo hakuna, nokuti haasi masabhuku aya anotambira. Saka munhu wokuti kana ndichingoonana naye kungoonana tichikwazisana, nokuti munhu wokuti handingamuignore somunhu atinaye. Izvezvi ndichitobvako kumusha manje manje akatotora mari yemwe pisi yestand yomwana wangu wokufa wakutotora futi minda yacho pisi yepastand pano paakavaka wakuneigura panyuwana kuti ini ndinoziva ndakaganora kudai, asi adaro isuvaridziro yemwana yava istand yedu tatisipo totozonzwa namakomiti members ake otitaura kuti stand yagurwa kana pakati tatiri tadaiza vabereki vomwana akaramba Sabhuku. Tichizomubvunza akaramba, akazviramba, asi zvakatoitika zviri pachena makomiti members maviri anogona kuzviita verify izvozvo. Saka ukaona munhu akadarisa izvozvo achiti musi wa25 chaiwo ndo musi wakatotengesa akatotora mari yepanzvimbo ipapo. Isitakaviga munhu musi wa25 Christmas 25 January kutengesa stand yake imwe pisi. Saka tingati tironzwana nere, handingamboti ndine munhu andogarisana naye, munhu akatei pasi, asi hako ndandisida ngade zvangu kuita grudge naye, pandandida kuti zvinezvi kana tikapedza izvi ndaichizonyora ripoti yangu inoenda kuMinistry of Lands, nokuti ane zvizii zvakakanganisa zvakawandisa zvokuti ndandakazvinyarara nekunandwa njeri. Munozviza muno mutani mune inonzi land baron, iye ari kuita land baron iye, nokuti kana ukapa pisi yemunhu wotora mari uchisa momwe. Hurumende kana ichipa munhu inopa mahara, kana ichitengesa yotengesa muchipana namapepa handiti, asi zvinotora pisi yemunda yestand yomwana wangu otengesa, mwana wangu akafa vari vatengesa vamutengesa. Handifungi kuti tinowirirana zvakaita saizvo. Vanhu wokuti tikaona tokwazisana savanhu vanogara munzvimbo imwe chete, asi mandiri vabuda ndichina basa navo navamwe vaviri vanga vachingobata kumeso, but vanhu vanopiwa zvavo mari iyo pfundu ndaichinotabhadhara mari out kuti vagare vachiwana information. Chimwe chinhu chandoda kuti nditaure, kana munhu akaona mari most of the time haawisi correct information, anongonyepa kuitira kudi rambe uchimubhadhara. Ndozvakaitika pavakomana vakafa. Saka mabhodhi sekunzwa kwatakaita information pakutanga zvainzizvo vana vakasheka musi wa21 vakarara varipo, vakazowanika mangwana acho kwatoda kuti unosviba zvakare Sunday yacho. Musi wakaitika ningi kesi yaiva Saturday 21 December kuma 9 kuma to 9 somehow ndopavakaurawa ipapo.
saka vakavarega the whole day long vakarara pai pazuva ndokurara varipo. Iye mukomana yakarara mamira funny enough hapana kusvika shumba kana kuti mapere angade akadyiwawo futi kana iye akarara aripo kuzoti vonotora helicopter yavo yakazoti voenda nayo kunotora mabodies. It was on a Sunday zuva rotonodoka. Imagine kuchipisa saizvozvizvi bhodhi rinosara riri benyera inotoita inotopinda decomposition state. Saka ndiyo zvacho zvakaitika. Vakaita utsinye nokuda kuti but reason yaivepo ndeyekuti vakagara varipo kwenguva yakareba pakasvika mhuka dzinodya nyama dzaizodya mitumbi yavo zvichira kuti isu kana taizongonzwa taitopiwa permission kunzi endai motsvaka togonotsvaka tigoshaya chinhu togara tisingazivi kuti vanhu vakaita sei kana kuti vakaita sei votsakatika vakadaro. Ndo nyaya yacho inoningikira iyoyo yaivaida kuti iitike. Plus izve yaiva imwe nzira yokuuraya evidence kuti hatizooni maburi enye futi kuti akapinda nokufront here kati nokubheki here vakafungwa vakatarisana here nokuti bhodhi inenge yava decomposite kuti doctor akaita postmortem azoita verify kuti apa ndo pakapinda nenyere yemunhu aora zvinoita hazviiti. Saka mukomana akasiyiwa uyu ainzi akanga akasungirwa pamuti uyu akapfurwa gumbo haana here kuzotaura kuti vanhu ava vakapfurwa sei, kuti vakapfurwa mabara matatu here, iye akanga akutiza here sezvo ari iye akanga asara panzvimbo. Pandakaona ndakakwanisa kutaura naye nokuda kuti munhu anga achiri kutya zvake, but chandofungidzira ndezvekuti kutoti iye zvinezvi kuda tikabvunza pafoni kana ikabatika kuda angatsanangura kuti vakarohwa asi vanenge vainzi 3 manzvira ndakaita. Takatarisa murume uyu ari kunzi akapfura, ndanzwa muchitaura kuti pakatozopiwa umboo panhamba ichironzi vatoo vanhu vechi27 kuuraya. Munhu anotongomirira kuti anongonzi mari enda kwakati kune vanhu vanetsa kana kuti zvinofamba sei, ndotori basa rake here mubasa iri kana kuti zvakanyatsomira sei? Sokona kwandiri kuita mukomana uyu kuti anosenza kunational parks ndezvemhuka izvozvo, asi ivo kana vachiitawo patrol zvavo ndokwanoita basa rake achipfuura saizvozvezvo. Handisi kuti zvinge zvambotanga sei zvangu, but then chandoona sokuita musi uwoyo kufungidzira kwandava kuita manje zvokunyatso umbofungisisa wakagara nokuti kuti abvumidzwe kuuya kuzosenza uku hakusiwo kudepartment rakayari vepfundundi ivavo. Akatouya kubva uku kuchira kuti kuno umwe akamuririza kuti enda kubasa iri, paitwa request yakabva kuna wadzanai nomurungu wake nomumwe mukuru ari seri kuti toda munhu anogona kuuraya asingatyi atiurayire vakomana atinisa kuno. Ndoona zvakaitika. Saka anogara ahaiwa kudaro ndopatakanzwa kuti akazobhadharwa so much ukowo anenge amuririsa kuuya kuzoita basa iroro. I think anowanawo chiwo portion yake yemari. Mafungira angu manje ndakuconnecta kutry kubatanza zvinhu anofanira kuva anowana nokuti haungaririsi munhu kuti endai unoekta kuarea isiri yake. Dei vakatumira vanhu vavo kuita yatongoti general patrol yekupatrora mugame handiti, vakasangana vanhu vachiuraya mhuka voti mirai zvaya zviri nani zvinovanga vachingova true. Iye akabva uko vakabva kwese ukoko kunational parks vasina uniform, vozopiwa uniform yepabasa pasafari iyo kutoona kuti papaneningi information iri kulika yese iri kunzi vakadaidzwa vakatotorwa vakatozopedzisira vachienda vachienda kunonwa doro kumakutu vakomana ivavo. Information dziri kudzizere zvokuti zvimwe zvizhinji zvacho hatigoni kuzvitsanangura nokuti zvinozoda explanation pamberi, asi maonero andiri kuita iye murungu uyu nana wadzanai vake nomwe wacho
ndo vakaronga kungouraya mwana wangu. So mwana wangu anga akatengeswa zvakaipisisa chaizvo, kunyanya naye Sabhuku nevatinawo pavillage vanga vakamuisa pasiripo. But definitely munhu anga akapfava, anga asina basa nomunhu, anga achibuda achiteneta basa rake reprivate rokudhiraivha motokari dzavo nemukoma wake dzavanombotenga kuuna naTanzania vachiuya nadzo. Saka nokusimuka kwaanga wakudawo kuti achiita, vanga vasina good relationship naye. Negrudge yekumunda kwedu futi saSabhuku nomukadzi wake, ini akandiyambira Sabhuku iye kuti ivhu iri rina makuva ramuri kurambira, ndikati ndikupere ivhu utengese. Ini akandiyambira saizvozvi, ivhu rina makuva iri rauri saizvozvi. Ndikati aiwaka, ko makuva iwakanonoka kakuuya zvako, plus wakatora minda mihombe ukatengesera vanhu. Saka ndokutengesera, wotengesa wangu inini, indosara nini navanhu vanga. Saka kagiraji kanga kagara karipo kasina kunaka. Asi mama makambosvika here kwachief Chundu? Mama ambosvika here kwachief Chundu makanovatsanangurira ndo zvati kusangana nazvo naSabhuku vandigere navo pedyo, handizive manje kuti zvichazondisvitsa papi. Ende iko zvino zvazosvika pakuti mazoona kushuva kuti ndofunga sekufunga kumune kuti sekuyambirwa wandakamboita naSabhuku kuti ivhu rine makuva iri, nekuzonzwa kwamakaita kugarisana kwamama makaita kuti kushanda kwavari kuitawo kuva nezvimwe zvavanenge vachiita vachitaurira varungu vavo zvine chekuita naTawanda. Kuzosvika Tawanda afa sekutaura kwavakaita kuti ivhu rine makuva, makazomboendere kwaChangamire kunovaudza kuti ndo pazazosvika, nekubva kwese kwatanga tiri taisauya hedu nekuti tanga tiri vagarisani, but iko zvino ndo patasvika apa. Ndakamboona Sabhuku anomirira area iyoyo anosenza very close nachief. Ndikamutsanangurira kuti tauriranai nachief nenyaya dzeminda idzi. Akuti taura isusu kuti ivhu rina makuva. Sabhuku yakaenda akanotaura, havana kudzoka nemhinduro. Another thing, uyu Sabhuku uyu nachief vane relationship yavo, mukoma nomunin'ina. Haasi mugaro wepedu chaiyo takagara tinaye. Angounzwa ipapo pakaipafa chief Sabhuku watatinaye isusu, ndo pakazouya uyu aoita Sabhuku manje. Aitwa Sabhuku munhu asingazivi zvokuti zvomumusha zvofambiswa sei, nokuti angachingogara ari kukaripa uko. Saka anongoti zvaafunga kuita oita, akaita committee member iri strict, haigari mucommittee, anodzinga. Kana ungotora mabhuku ake otoona afoma imwe committee. Saka zvizhinji kuti uzoti sezvakaita ini ndandisingati zvangu kuti ndipindire nyaya dzavo, ndandichiti gadzirisai. Asi seiyoye kuti ivhu rina makuva ndakaitaura ndikati udza chief kuti kana maramba munyerere rimwe zuva ndichazoenda kuMinistry of Lands ndonozviripota zvinizvi. But sokona kwandiri kuita ndo pazvakanyarara, kuda ndo pavakafunga kuti toda kumukaurisana nokuti pachatofiwa chete, achatiza munhu. Vanofunga kuti ndichatiza, ndongosumuka ndeenda, noda kuti pafa mwana wake. Plus ndozoti ndichitarisa kuti ndogarisana navanhu sei, kuda iye pfungwa dzake aingofunga kuti ndichatobva chete. But handingabvira hangu izvo zvinokuti zvimwe zvacho zvinoenzaniswa, otherwise kuofisi nemapepa kana kuti zvongoenzana zvega. Sekudzoka ndaita mutaura mukati makazoudzawo mupurisa kana kuti Sabhuku vari pedyo naChangamire, zvichida shoko rinogona kunge risina kusvika kuna Changamire chaiko. Zvokamatogona kuti ndikaitimboisa pasaidi, imi mbune mombosvikawo kuna Changamire kwacho, mombovaudza kuti Changamire ndo mamiriro akaita kwatinogara. Nekuti zvizhinji patinombotaura nevamwe nyaya dzekuti vaende kunoripota kunana Changamire, vanenge vachitotaura kuti pataida kuenda kana kuti patakaenda takatozoona kuti information dzataipa maSabhuku dzaisasvika kuna Changamire, vaisatoziva zvinhu zvinenge zvichiitika, vanenge vasingatozive matambudziko atichisangana nawo mukugara nemaSabhuku avo. Chandingati zvangu Sabhuku haana kurega, kana akaregera nokuti the very day vakauya vachida kugura munda kuti vatore vagotengesa huni nemunda wangu iwoyo, vakaya vachitoti vabva nokwamambo, vatumwa kuti vazoita vazogura munda wakakurisa. Ndo mataura vakaita. Vakati vanomwe Sabhuku, paiti iye Sabhuku anga ari kumba. Ava maSabhuku maviri akazosvika anonzi Gosa
nauyu mapfumo ndiyo vanosenzana chief but vakapawo mainstructions okuti ndai munoona kuti uyu sabhuku ari kuko anoda papi musiyama pati apa temwe apa saka pandakazovayambira ndikati kana mavona kuti patemwa ipapapa ndakukuenderai kuministry plus iwewe mapfumo chiudza chief kuti izvi nizvi chisiya ini ndenge singadini zvokuti tikanganisane mukugara iye chief ngaaudze munin'ina wake arege kuti kuendera mberi nekutema munda otherwise ndogona kuzoenda nokune dzimwe office zozokanganisa zita rachief saka ndakangova nechivimbo chokuti avataura nokuti hapana akazoti odzoka kuzoti ateme pamunda ipapo saka ndikafunga kuti ndava zvinzo but iye hazvina kumugutsa sabhuku ndoda kuti apa angatopadyira mari kudhara setsika yake yokungotora anongoti akangona haana mari muhomwe pakasvika munhu achida stendi anotonorangidzwa chero pamba pamunda pomunhu muzosara monetsana ndimi saka izvozvo zvinhu zvakaita saizvozvezvo plus ndakamboendesa imwe kesi yenhingi ataura kuna mai kuti ava varoiwa nenyoka dzavo mbiri 7 dzinofamba pamba pamwe tikaendesa kwachief akazi ngari pembudzi 1 ndongosiyiwa kadaro isati autora mbudzi yacho but ndaifunga kuti achamuenzanisa agomubvisa futi pachigaro pachinoda kuti ndakaudza chief imomo ndikati village yedu yakafanana nomunhu anofamba namaoko makumbo ari mudenga nokuda kweizvozvo asi handizivi hangu kana akanzwisa ipapo saka munhu wokuti iye anongofunga kuti haana zvaanoitwa nokuda kuti munini wamambo whether vamwe vemavillage vanozvitsawo asi ini ndakatsva kuna mapfumo izvo mapfumo ndo pakatozouya ndamutaurira nyaya yenhingi yekugura munda kwaakaita manje mapfumo akazoenda kwachief kunotaura nachief kuti aiwa vanhu vachiri kuchema vaya munini vanyotora nhingi handisati ndanzwa kumhindura yacho kuti vachati chii asi shoko rekuti tozoti munzvimbo mukadeurwa ropa panofanira kucheneswa zvakare rakanosvika here zvakare kuna changamiri kuti kune vanhu vakaurayiwa mudunhu mavo and pane here feedback yati yadzoka kuti pacheneswe nharaunda? hatisati atombonzwa chunhu asi chief anozviziva ndiye akatozobatsira kuti vakomana vatove kumochari vauye kuzoitwa postmortem kukaroi vachibva kukariba chief ndiye akatopindira otaura nadispo but yezvo kuti vanhu vaende kunokirina ipapo tatakatomira kunzwa kunana masabhuku acho nachief wacho kuti vanoti endai here munoita cleansing panzvimbo ipapo hakuna kusazvo pandakauya papasati paitika whether zvichaitika kana kuti isu kuti tiinde kumapurisa kunokumbira tiriso handifungi kuti zvinoita zvakanaka pfundu ndiyoyo kana chitouya inotosenza chief achizivawo kuti mune vanhu vari kuopareta safari yavo muno saka ndiye waifanira kutikumira kuti aiwa imiwe pfundu ndichiitai kuti muescote vanhu vaende kunoita cleansing paarea yakafira vana vavo saka izvino hakuna zvakadaro saizvozvo zina almost nemanthi nemamwe mazuva pamusoro saka kuda kana ndikadzokera tichatozonobvunza taakutofambira saizvozvo kana kuti vakanzwawo news dzamuri kutora kana muchizodzibudisawo pamwe handisi kuti modzibudisa sei kuda ndopachatanga kupfakanyika but ukanobvunza kumapurisa ndakabvunza kuti kanzi kure kwakadai plus hatikuzivi kwakutotungamirwa naive pfundundu vanga varipo but hakuna zvakaita saizvo ukaenda uriwe uchida kuti ungeenda usina escort ukaonekwa waura wavhutika ndizvo ndozvonetsa zvachizvo saka semhuri ndapi matanho amuri kutora sofa tozoti kurayirwa mwana sekutaura kwamaita mukati zvinhu zvekuti izvo zvamusati matohila magadzikana hana dzenyu tozoti pachivanhu pane zvamunoitawo semhuri kuti mweya wemufi kana uchimuka uchinorwisa wega sinzi taona kuti zvinhu zvacho hapana kana chiri kufamba kumapurisa zvakanyarara kuna sabhuku zvakare kwakanyarara hapana atakupai light kuti zvinhu zvacho zvichapera sei semhuri wemimi ndapi matanho amaakuchitorawo makazvimiririra sedzinza? Ipapo mubvunzo wakanaka zvikurusa. Tiri kutoshupika yezvo tina vanhu vanongouyawo mumwe achiti ndogona mumwe achiti ndodai asi vazhinji vacho vanenge vachingoda mari vamwe sekuona kwatakaita but definitely ndikati takafona tikasvika as far as
nomwe anoita ari kuamutare akatitaurira mari refu yokuti tiwane zvinezvi zvotinetsa, asi tinge tichitora zvokuti kana tikawana munhu anogona chaizvo kuita zviri perfect, kana mangwana chaiye toda kuti tatete, kana nhasi dei tiri kumusha toda kuti hai gadzirisa, noda kuti hatingarasirwi nomwana nokuda kwezvinhu zvisina basa zvakadaro, tototsvaga zvinhu zvakadaro kuti zviitike. Ipapa patati process yekuti vana vakatiunganidzira mari, tikaona mari yacho toenda kumunhu watonzwisisa kuti uya anogona, ari paanongotaurwa musingazivi mbiri yake, zvinhu zvinongozonetsa dzimambo, anenge atoda cash front, kana zvikazoramba muchanobvunzai hapachisina. Asi tozvida tina vamwe vatakambotoonana navo vachititsanangura zvavanotitsanangura, umwe anotiwo ndokuitirai muzoona kana zvaita. Saka zvizhinji zvacho unozoita kadhao tongotiwa amen. Patachitozofunga izvinezvi taitozofunga kuti tione niki vamwe maredhiyo vanotaura vayava. Patakazonzwa maini vakutaura kuti pane zvavaita, tatoti kuda maybe vana mamasira vangatibatsirawo kuti tikaudzwa kunzi indai apa mubatsirwe. Seizvo takabva murufuka wakatora mari kuti uwane panoda mari inopfuura inopfuura 100 haiwaniki. Asi tiozvida chaizvo kuti zviitike zvokuti kana vese vakubva kuna vakatengesa ivo vanopiwa mari dzokutambira, mari dzokuita painformation iri false, tinge chida kuti awane punishment yake ipapo. Uyu mufi amuke achimupanisha kuti iwe ndio waitaura zvisiri izvo nezita rangu, kuzotiwa akafa, kana zvichati auye kuzotaura nesu ngaauye titaurirane tigomupudza zvaanofanira kuti aite. Hatisi kuti kugara chete chete hatasingagari. Izvo takatomira kati tikaita zvinhu zvedu tikaona mari ikamuka kuvana, then we started moving. Nekuda kuti chinhu chinokosha chinorwadza chose kurasikirwa nomunhu ava nemhuri yake futi. Sanfe hazvina kunaka. Kana tawana vanobatsira tinoda chaizvo kubatsirwa. Tichida kusvika kukupendera baba, nderupi rubatsiro rwamuri kufunga? Tanzwa zvekuti muda kutsvagirwa vanhu vanokubatsirai kuti mufi amuke azvirwirire ega. Zvichida zvimwe zvamune muchinzwawo nevamwe zvinenge zvava zvinhu zvekuita sei, zvekungoti vanhu vanenge vakungoita sei, vakungotaura vachiwanza vachiita sei, asi mufi akamuka ega akazvirwira. Imi muri kumashure enyu muchingoona vanhu vanogona kutanga kuita sei, kuuya vachitaura maprocesses avakafamba nawo nezvakazovapusha kuti vasvike pakuti aiwa mukomana uyu neshamwari yake rega tisvike pakuvapfudza, zvichida munyika medu tinogara zvakanaka. Iko zvino makatarisa baba, rubatsiro rwamuri kufunga kuti semhuri kana kuti kuchema kwaminako, takatarisa nemabatiro ari kuita nyaya yenyu kubva muna December 21 kusvika nhasi uno takuda kutosvika futi musi wa1 February pasina chinhu chaitwa nemapurisa. Rubatsiro rwamuri kuda kubva kumapurisa, kubva kuna Changamire zvakare, kubva kune mamwe maorganizations anogona kutsvagira iwo kana maloya ekuti nyaya iyi ikwanise kumiririka, mukwanisewo kuwana voice kana kuti izwi, nyaya yenyu inzwike. Ndiye kuti kudii rubatsiro rwamuri kutsvaga imimi? Tikutotsvaga rubatsiro rwokuti izvo kana kwandanichira kuti ndanichatotsvaga maloyers ehuman rights asingabhadharisiwa, ndanitoda kuti ndivati vabaye uko kuti vanhu voregwa vachingofamba zvavo here vari free, plus izve mukadzi nevana vakasara vawane rubatsiro kubva kune mhondi dzakauraya izvozvo, kana kubva kudepartment nevakaurayisa vakomana. Handitori miriri wangu ndega kana nditaura, vakomana vane vana ivavo uye vanga vari shamwari neshamwari. Pamukadzi watawanda muzukuru womwe karenjo, saka vese vanototinzwisa urombo. Zvakatozosvika kuti pokuti ndiwane rumwe rubatsiro rwandakazosheya kuna karenjo. But isu toda rubatsiro rwokuti vana vakachengeteka nemukadzi akawana chinomuchengeta,
zvinotofadza chose vana vakachengeteka nevakadzi vacho. Izvozvo uyu wakakwarawo gumbo woona kuti vanomubhadharawo nokuti kuseenza kwaanga achimboitawo futi haachasenzesa izvozvo. Asi vatakashayikirwa navo vanotoda kuti vawanikwe rubatsiro runouya hwemari inobatsira vana ava navakadzi ava. Izvozvo tikazviwana zviri nani. Asizve punishment yavanhu ava tinenge chingoda kuti idi futi ivepo, noda kuti vana ava shuwa kuvhima haisi mhosva mani inourayisa munhu kuti urayiwe wavhima mhuka kutora nhingi vamwe nhingi ngova over excited zvavo voita zvakaita saizvo, but maonero andiri kuita kautsinye kakaita vasikana iva vanoti musikana umwari seruko ndaraka handirizivi. Nomwe anonzi naye murunge anonzi akambodzingwa kune imwe safari lodge aurayisa vanhu futi. Utsinye hwakaipa hwokuti havafaniri kugara muarea iyo dekwa kuri kufunga kwangu. Ndo rumwe rubatsiro rwatoda kuti devagona havo ngavabvise. Asi mari yokubhadhara vana ava nevakakuvara yaifanira kuti ibude kune either venational parks kana kuti kufundundu kwacho. Kuno rumwe rubatsiro rwokuti kune dzimwe organizations anobatsira tinozotambira futi norava kuti tenge chida mari yokuti ikawanikwa yochengetwa. Asi chaipa muno muZimbabwe handidi kunyepa. Mari ikagara kubhengi unozwana mangwana rava kadhi risisina chinhu nokuti mabhengi anotora mari kupera, haisi interest. Ndo zvimwe zvandovenga izvo zvokuti tikapuwa mari yacho ikauya toziva kuti isusu vana tovachengetera mari zvakaita sei. Kwete kuti ini baba vacho ndindofanira kutora, ini baba vacho ndofanira kuvapo sewitness vazukuru vangu chiona kuti vawana something chichavabatsira mangwana. Tudiki diki tuvana twacho, kamwe kacho kariita grade 2, kamwe kari pamagumbo kane 6 months. Kuti vazokura kusvika age yekuenda kunhingi kuchikoro, ini ndakurawo futi. Rubatsiro vanorowanako hakuna. Saka maorganizations mamwe kana anokwanisa kutibatsira ipapo ndatibatsire. Ava kune vanobatsira zvenhingi izvozvo zvokushanda kuti tuwane rubatsiro rwokuti vanouraya vanhu varege kuzouraya vanhu vaona vamwe vachishupika zvakanaka fana. Ndozvifarira izvozvo. Vanopa information iri false vakapanisha vachiona zvimwe zvavasika vasina kumboona varegere vanhu vazotya kuti nhingi akambotengesa nhingi akaurayisa nhingi asi nhasi ari kushupika. Izvozvo tozvifarira chaizvo. Asi kutoshaya kuti munhu anogona watinoziva tingamuwana sei. Asi ndo zvatachida izvozvo. Saka vanhamo havana kukubatsirai vanhu kana sendi kana kutovepo. Asi ide vakatoya panhamo vaifa ndivo nokuti vairohwa vanhu vanga vakatsamwa zveshuwa. Iyo area iyo vanhu ivavo kana ivo vakapa information havakwaziswi zvakanaka navanhu nekuda kwokuti vanhu vakazvigumbuka kuti mhuka dzinouya dzichotinetsa muno, mapera achitidyira mombe, nyati dzichidya chibage, nzou dzichidya chibage, asi vouraya vanhu kuti vaenderei uko. Dei vakavasunga. Izvozvo zvinotorwadza chaizvo. Saka tinoda kutoti rubatsiro ihwohwo kana ukauya, kana huripo hwokuti vanhu vanomutswa chinorwisa uko, kutononoka kwatakatoita otherwise nokusaziva kuti tingaenda panani. Vamwe anouyawo kutaurawo zvimwe zvake zvaona kutaura wozoona mazuva acho haanenge achitaura kuti ndinoita ipapo hapana. Mwanda achitaura aichaja 700 yacho teiwana kupisa takabva murufu. Hapana kana stand kana upfu chaiyo hapana. Aiwa, tinotenda sekuru, tinovimba sekutaura wamaita rubatsiro rwese rwamataura. Tinovimbawo kuti muchaita sei, muchawana rubatsiro irworwo, muchawanawo zvakare closure kuti zvii zvakambonyatsoitika kuti vana havazosvika pakuita sei pakuurayiwa. Sekunzwa kwamaita sekuru Mapako vachitsanangura vane kunyunyuta kukuru nekufa kwakaita mwanakomana wavo Tawanda Mapako, zvichienderana zvakare neshamwari yake mukoma Courage. Vakachisiya sekutaura kwavaita sekuru, vakati vakatosiya vana vaviri, vamwe vatatu. Vana vese vavo vakasiyiwa madzimai anoda kuchengetwa
asi hapana chati chaitwa, kungava kuhurumende, mapurisa hanzi atiregerera, hapana chati chafamba kubva musi wafa vakomana avo gore rapera musi wa 21 December kusvika nhasi uno musi wa 30 January, hapana kana izwi ratirabva kumapurisa kuti vanzwewo kuti dispo kukariba vari kutiwo chii chamisa nyaya iyi, hapana chati chafamba. Asi kutaura kwavari kuita, vari kuti kutsanangurirwa kwese kwavari kuitawo nemavillagers, unonzi kune vanhu vatatu vari involved panyaya idzi, kuti vakomana ava vazosvike pakupfurwa ndivo vanhu vakatengesa vakomana ava kune vanhu vari kutaurwa kunzi pane murunguwo anoita zvegame park kunzvimbo yavagere kunyamakate ikoko, akazosvika pakuti aiwa regai tipfure vakomana ava vanetsa nenhau dzekuvhima. Asi vari kuchema kuti kana mukuru wenyika akabvisa death sentence kuvanhu vaita murder, ko kuvanhu vauraya mhuka tingati zvakare here vatongerwe rufu? Kuchema kwavaita makunzo veZimpax yero basa tinyatsonzwisisa kuti zvii zviri kumboitika, nekuti sekunzo kwataita hanzi mukomana uyu akapfura vakomana ava akatotaurwa pachapopo panhamo kuti vatowo vanhu vechi26 kana 27 tisingakanganise kuuraya kwaari kuita. Chii chiri kumboitika? Ngatibatsiranei nababa, vana sekuru nana mbuya, iro basa hanzi toda kuti mweya wemwana umuke urwise. Tinyatsonzwisisa kuti chokwadi vane mhosva ndevapi, vasina ndevapi, nekuti panofa munhu mashoko haaperi, mashoko anouya akasiyana siyana. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagioti, chete chesarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.